vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa, saka ndakanzi ndichararama kusvika ndava ne31 years. Zvino ndichiuyawo panapa ndiri kutsvakawo n'anga ine masimba kudarika masimba en'anga iyo yakandibetsera, because hanzi chichazondiuraya ndechekuti nyoka iyo yandakaenda ndikanotenga kuMozambique ndo ichandiuraya. Ndokusaka ndakanzi pandinenge ndava ne30 hanzi ndicharwara chaizvo nechimwe chirwere chekuti kana madoctors achashamisika nacho chirwere chacho ichocho, then ndobva ndachizofa. Upfumi hwose uhwo hwandiinahwo pari zvino hanzi hakuna kana achakwanisa kuzogara nhaka nekuda kwekuti upfumiwo hawo, asi vanenge vachiona vanoona sekunge upfumi, asi handina kana chandiinacho. It is more like magic. Kunyange zvikanzi ndikanzi ndinenge ndichifamba nemotikari, kwete, ndinenge ndisingafambi nemotikari, ndinenge ndiri mairi nyoka iyi, zvekuti kana ndichifamba paya kunyange ndikaona mukadzi anenge akanaka kwazvo ndikati mukadzi uyu ndamuda, kana ndava kuda kumukwidza mumotikari mangu ndikamutarisa ndikaona kuti pahuma pake apa panenge pachipenya kana kubaka moto, ndinobva ndamusiya mukadzi iyeye, zvisinei nekuti anenge akanaka sei, because anokwanisa kuzotoona kuti patinenge tofamba tinenge tisiri mumotikari asi tinenge tiri mukati menyoka. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Pandakaenda ndikanoromba kuMozambique, iniwo ndaiita zvekufamba ndichitengesa mabroom, dzimwe nguva ndaiwanzokutengesa ma2-in-1 mapilo ndichishandira umwewo muSomalian. Saka mukuzofamba umu ndakazotanga kuwirirana nomwe mudhara uyu aitawo zvekugadzira macheya aya vachishandisa tsanga. So mukomanashi inini naye murume uyu takazowirirana, saka aingoti kana aineni anenge aine imwe ring yake yaaipota achiburitsa muhomwe make obva atanga kuipuruzira achitarisa kuroad. Aingoti kana akadaro pobva patomira kana motikari yemurungu, it's either murungu anobva atokumbira quotation achida zvinhu zvainge zvichigadzirwa naye murume uyu, kana kutomupa mamwe maorders kana kutotenga chaiko. So I started to notice what was going on, kuzonosvikawo ndichizomubvunza kuti why is it achiti kana akangopuruzira ring yake iyoyo yeblack then vanhu vanobva vatouya vachitobvunza maprizes vamwe nekutotenga. Akaseka zvake akabva ati zvimwe zvacho zvinonetsa kuti ndinge ndichikuudza, asi kana wanga uine mari pandinodzokera kumba tinodzokera tose, then unobva wachizongonozvionerawo wega. So mukomanashi ndakabva ndazomuudza apo pandainge ndiine mari kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda naye kumusha kwavo ikoko kuMozambique. Akabva ati painge pasitomborina kana problem zvachose. Takazoenda kuMozambique mukomanashi for the first time in my life. Zvino takati taendako kuMozambique kuya ndo patakabva tachizosvika pamba peng'anga iyi mukomanashi iyo ndakatoshamisika kuti kong'anga iyi zvairi yekumusha. Akabva ati ainge akasoroora mukadzi wekuMozambique kudhara ndokubva achizobva kwaMutare achienda kunogarako kuMozambique. Yakazondibatsira ichitoti handingambokubhadharisi mari yakawanda nekuda kwekuti uri mwana wekumusha. Saka ndakabetserwa mukoma ndikabva ndapiwa uyo waakati mushonga weluck. Ndakaushandisa akabva anditi pauchatanga kuita mari ziva kuti hausati wapedza dare rako, saka uri kufanira kuti unge uchizoya kunoko. Wazvinzwa here? Ndikabva ndamuudza kuti okay, it is fine, ndazvinzwa. Mukomanashi ndakazodzoka kunoko kuJoni, ndaingoti ndikangobuda chete kana murungu akatozopedzisira ava kundifarira, because ndini ndainge ndichitengesa kudarika vamwe vose avo vandainge ndichishanda navo. So ndaiti kana ndikawana maextra
kuita bonuses ndobva ndaisa mari iyoyo pasite sezvandainge ndakaudzwa navo sekuru vaya kuti mari iyoyo usazoitambisa, ndiri kuida kunoko. Ndakadzokera kuya kuMozambique pasitomborena kana 2 weeks. Ndadzokera kuya ndakabva ndazovapa mari yandainge ndiinayo yainge iri 7,000. Mushure mekunge ndavapa 7,000 rands iyaya vakabva vachizonditi 7,000 iyi the reason is to why ndakakuti handidi kuti unge uchizotambisa mari. It was because ndine chipuka changu chiripo panapa chandichadaidza, uye zvekare vakabva vazondidzidzisa kuti chipuka chacho chinodaidzwa sei. Vakanditi chipuka ichi unofanira kuti unge uchizopota uchitenga mukaka, kana chikauya kwauri chikasakuudza kuti chinonzwa nyota unochitengera mukaka, asi kana chikazoya kwauri chikakuudza kuti icho chinenge chichinzwa nyota, ndopaunofanira kuti unge uchizotsvaka munhu wekuchekeresa. Uye zvekare chipuka ichi unofanira kuti unge uchizorara nacho. Wazvinzwa here? Ndikabva ndati hongu. Vakanditi iyo nyoka iyi inozopota ichichinja yezvichinja chizviita mukadzi uyo wandinotoona physically, ndobva ndatozotanga kutorara naye. Asi vainge vasina kundiudza mukoma kuti mushure mekunge ndatanga kurara nayo nyoka iyi, makore angu aizoita achitapudzika pashoma nepashoma. Mukoma nachi ndakazodzoka kunoku ndiine nyoka yangu, ndokubva ndatanga kuita mari nedzimwe nzira dzekuti ndainge ndava kusatombonzwisisa, zvokuti munhu anongokufonera ubva toti shamwari ndafunga ndine imwe dhiri iro randiinaro ende ndikuda kuti iwewe unge uchizotova the main actor padhiri racho iroro, uchinodaiso mukoma. Obva watoona kutoti rinenge ritori dhiri rinenge riine mari, sezvakaitika apo pandainge ndiri kusosha nguve. Ndakabva ndafonerwa noumwewo mupurisa wemuno muSouth Africa, akabva anditi uripi naye mfo wetu. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiri kusosha nguve. Akabva anditi unokwanisa kutsvaka motikari here yekuti unge uchiuya nayo pano pandiri. Ndikabva ndati hongu, motikari iyoyo ndinokwanisa kuiwana. Saka takazoti taenda kuya akabva azonditi usaudza vamwe vako avo vauinayo, pana patikuda kukupa mari. Vainge vabata vamwe vana malaicha ava vakabatwa vaine mari. Hana hake kuda kuzondibudira pachena kuti yainge iri mari because kwakauya motikari mbiri, inini akazondipa 200,000 yainge yabatwa irimo mumotikari mana malaicha. Vakabva vavati it's either tinokusungirai money laundering kana kuti tinongokusiyai mobva maenda tobva takutorerai mari iyi yamuinayo. Ndo zvavakabva vachizoita vana malaicha vaya, ndokubva vabvuma vakatorerwa mari yose yavainge vainayo kwava kuenda zvavo. Mukoma ndakatora mari iyi neniwo ndikabva ndazotapudzawo pashoma. Uya akazoti achaisa mupurisa uya akabva achizouya ndokubva azoitora mari yacho iyoyo. So ndozvainge zvava kungoitika ipapo ndichikubata mari. Asi ndakazotanga kuona mumwe mukadzi uyo aiuya kwandiri, akatanga achiuya kwandiri kuri kuhope kwangu, ndokubva ndachizototanga kutomuona physically. Ndaiti kana ndikamuona physically ndikada kutiza, obva ati kwandiri aiwako unogotizei nekuda kwekuti iwe uri murume wangu. Handiti uchiri kuyeuka paya kuti wakauya here ukandiroora. Saka ndaitomubvunza kuti naiwe ndakambokuroora kupiko iwe, nekuti ini handisati ndaroora. Obva anditi ko pawakauya kuMozambique wakauya kuzoitei? Ko indaifungidzira kuti wakauya kuzotsvaka mukadzi iwe, rega ndidzokere hangu. Saka sekuru vaya vakazondifonera one day vachiratidza kuti vainge vakagumbuka kwazvo. Vakabva vati iwewe mukomana, iwewe uri kuramba uchitumidzira mukadzi wako kunoku, ari kuya kunoku achindipopotera achivava kwazvo achiti ko zvamakandiroodza wani kumurume asingandidi. Saka ndoita sei? Nekuti ndiri kuti kana ndikaenda kwaari iye ari kundiramba, ari kuti handizivi, chindidzoserai kumakuva kwamakanditora. Vakabva vati unomboziva here kuti ndakashandisa mari kuti ndike ndichizokwanisa kumumutsa mweya wake mukadzi iye uyo wauri kushainira, ende achakupandukira mheno zvako. Akakupandukira achakupengesa chete. Saka ndakabva ndachizonzwawo ndichibatwa nekutya mukoma, ndokubva ndachizoti one day ndakati ndabva kubasa apa ndainge ndanzi ndinge ndichitenga makenduru angu matatu. Ndakatenga makendles angu matatu ndokubva ndachizomabatidza paya, ndokubva ndachizotanga kumudaidza mukadzi uyu nezita rake iro randisingakwanise
kutaurawo pamhepo. Ndakamudaidza rutatu ndokubva achizouya. Ipapo ndakabatwa nekutya because ndainge ndadzima malaitsi sezvandainge ndaudzwa nasekuru vaya kuti izvi ndaifanira kuti ndige ndichizviita ndakadzima malaitsi, foni yangu ndaiisa kure zvese nematv nei. Zvino mukoma paakazouya ndakabatwa nekutya because makenduru aya akabva achizodzima ndokubva ndachizosara ndiri murima. Mukoma ndakatonzwa kutoti mumba umu nainge muine munhu ainge apindamo mumba macho, ende ndichinzwa munhu achiita kufemereka zvainge zviine hasha mukati. Ndokubva achizouya akamira kumashure kwangu akatanga kundipara nenzara dzake, akabva ati, iwe kubva rinhiko iwe ndichingoya kwauri uchindiramba, nhasi kuchagochinja chii? Wava kutyaka zvino ilove here yekuti tingati ilove apa iwewe unenge uchinditya? Haufaniri kuti unge uchinditya mani, zviri nani kuti ndidzokere. Ndokubva atanga kuchema. Saka zvinoitika pakati pangu nenyoka iyi, iye anenge achitaura nechirudzi chavo chiPortuguese cheko kuMozambiki, inini ndinenge ndichitonzwa achitaura neni neshona. Amenoso zvazvinenge zvichingoita ndinenge ndichitomunzwisisa nechishona, but iye paanenge achitaura ndinotonzwa kutoti anenge achitotaura nechiPortuguese. Saka ndakabva ndazomunyengerera ndokubva ndamukumbira ruregerero. Mukomana chitakati tichingonowisidzana pamubhedha tichikisana nenyoka iyaya, ndokubva ndatobatwa nehope. Ndakabva ndachizopepuka mangwana acho makuseni, ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatorara usiku hwose ndichirara nemukadzi uyu, but iri nyoka zvayo. Each and every time paanouya kuzosangana neni anosiya drezi iro randinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoyeredza nemvura. Saka ndinotoenda kune kamwe karukova ndobva ndazonokanda drezi racho iroro ndandinozomuka riri parutivi wangu, ndichiratidza izvo kuti ndinenge ndakarara naye mukadzi uyu the previous night. Saka mukomanashe zvakatanga zvichandinakidza. Ko ndaigozivei kuti kana uine spiritual wife yaunenge uinayo, paya pamunenge muchirara mose patori nezvimwe zvirwere izvo zvaunenge uchitotapurirwa nayo spiritual wife iyoyo, zvekuti iwewe unokwanisa kusatozviona kuti ndiri kutapurirwa zvirwere, but unenge uchitotapurirwa zvirwere nespiritual wife. Saka ndichiuyawo panapa muri yeZimbabwe, ndodawo kuti munge muchindibatsira. Handiziviwo kana kuine maprofita anozvigona kana kuti n'anga. Chekutanga ndechekuti upfumi uhwo hwandiinahwo handisi kuda kuti upfumi ihwohwo hunge huchizongosvikawo pakutsakatika, nekuti ndava munhu wekuti handisisina kujairira nhamo. Saka kuti ndinge ndichizodzokera zvekare munhamo inini handizvikwanise. Pari zvino hangu ndanga ndichingodawo kuti munhu anondibatsira andibatsirewo nenzira dzekuti ndinongoramba ndiine mari, asi chikwambo ichi, nyoka iyi, mukadzi uyu anouya kwandiri chakaita kunge chipoko chichirara neni chichizondirwarisa nekunditapudzira makore angu ekurarama. Ndikuda kuti chinge chichizodzingwa, chisazongoramba chichinetsana neni. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei please, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma nazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kana pakadaro ndikagomudiko mukadzi, nekuti mukadzi ndinaye hanzi ane vhudzi rinoyerera kusvika kumabvi uku rakareba kwazvo, apa akanaka kuita kunge ngirozi. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, iniwo ndanetswa nechipoko choumwe murume uyo wandakatsika apo pandainge ndichimboshanda kuBotswana. Zvino makore acho iwawo nekuda kwemari yandainge ndichiwana, ndakabva ndachizotanga kuita behavior nekunwa doro. Ndainge ndonwa doro mukomanachi zvekudhakwa kusvika pekupedzisira. Zvino kuBotswana zvavanoita ndezvekuti iwewo kana ukatsika munhu ukauraya munhu, jeri racho hauri budi. Nerimwe zuva nefriend yangu takati tichibva kuBhawa, pane umwe mudhara akazungukaruka atongobudikira kwava kutongomurova nemotikari. Apa tainge tichimhanya mukomanashi, takatoona kuti ipapo zvainge zvisingaite kuti tinge tichimira, takabva tatorova pasi. Mudzimai wangu kwava kutomufonera
kuti shamari isusu tava kutomboenda kuFrancistown. So takazoti tava muFrancistown nefriend yangu ndopatakabva tachizofunga zvekuti tinge tichiyambukira kuZimbabwe. Tikati tombogara kunoku kusvika nyaya iyi yapera. Mukoma nashe ndakazombogara kuZimbabwe ndokubva tachizodzokera, but patakazodzokera tainge tava kusagara muGabs kusvika pari nhasi. Asi nyaya iripo ndeyekuti ndatambudzwa nechipoko chemundara uyo wandakatsika. So ndokudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai ndingaitawo sei, iniwo ndapedzwa mari nemaprofita. Wese wandinenge ndataura naye iye anenge achingoti ndinozvigona. Asi chinondinetsa ndechekuti munhu uyo anenge ati kwandiri ndinozvigona, mushure mekunge andibatsira, kana zvikaramba paya ndikazomubvunza kuti zvino tozvifambisa sei, anenge ava kungoramba akanyarara. So kana kuri kunziwo vedare munenge muine munhu wamunoziva wamuri shuwa naye, pari zvino kana mari handisisina, ndanga ndava kuzviudza kuti kana ndava nemari manje ndozokwanisa kumubhadhara munhu wacho iyeye. Handizivi kuti ndingabatsirwawo nani, venguo tsvuku, vekumasowe or wherever, handisisina kana basa nazvo, kunyange mapastors. Inini ndakazvipira kuti ndinge ndichitendeuka nekunamata Mwari nemumweya nemuzvokwadi, as long as ndava kusaona chipoko chake. Pandinowanzo kuchiona chipoko chake ichi mukoma, kana ndiri mubedroom mangu paya, kana ndikatarisa mumakona emba, ndopandinomuona murume uyu anenge akangomira mumukona imomo, kana akaita zvekutumba, kana kuti ndinoona chiri chiremwa ichi mukoma chinobva chazozvishandura, chobva chazozviita iye murume uyu. Mudzimai wangu nanhasi uno hatozvizivi kuti awa ndo matambudziko andiri kusangana nawo. Ndakatozviudza kuti handikambofi ndakamuudza, otherwise ndikamuuraya nestress. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we.